Pamusoro imhuri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Lovemore Mutsvaire. Ndiri kufara chaizvo pano vauya kuzotibatsira dambudziko repachikoro pedu. Varairidzi vanga vasisakwanise kuticha nehope nekuda kwemuridzo yanga ichiridzwa. Ndinokumbirisawo chaizvo kuti pane zvaitwa izvi dai zvikatibatsira kuti muridzo tisasangane naye zvakare pachikoro apa. Yakapera muridzo, aiwa, tinofara chaizvo pano kurasikirwa nevadzidzisi. Tikarasikirwa nevadzidzisi, kana vana wedu ramangwana vanenge vatorasikirwa. Ndinotenda zvikuru, handina hangu yakawanda, ndinoti nayayo mazhinji. Ndinonzi Margaret Kavari. Ndinopawo kutenda nezvaitwa pano paMusvaire zuva ranhasi. Chokwadi, varayiridzi vanga vachitambudzika nomuridzo wanga uchiridzwa pano pachikoro. Saka ii ndinoti kana ana sekuru vakunda kupedza dambudziko iri, ndinoti haa, chokwadi ndinotenda. Ndoda kungotendawo nezvamaita, nezvaitwa nanasekuru. Tinongotiwo zvinhu kuitika pachikoro chava nekupera. Tinongotendawo nezvavaita nasekuru mucheresakatiyo. Ndinonzi Medicine Parira, ndiri pano paMusvaire. Ndiri kutenda zvikuru basa raitwa nanasekuru pano pamusha uno. Tanga taakurasikirwa nevarayiridzi. Vana vedu vamagrade 7 vanga vakuda kunyora, vatadziswa kunyora nemiridzo yanga ichiridzwa iyi. Dai kuri kuti zvabudirira zvaitwa nanasekuru izvi, tinofara kuti vana vedu vapiwe njere nevarayiridzi vatatawana pano vane fundo yakanaka. Pano zvose zvaitwa izvo, vana sekuru zvikadzokora, tokudanai zvakare. Tinoda kugara tichifara izvi. Ndapedza. Ini ndonzi Nunax Mutungambira. Ndaichiona zvainchiitwa nanasekuru panapa nenhau yemuridzo. I think vanasekuru vakagadzira, kana vapedza kugadzira, tozongofarawo kana muridzo isisina kurira. But now handisati ndakunatsofara hangu, 'cause muridzo ini semufano wechidiki ngaitonishaisa mufaro. Kana manheru kuti ndikwanise kufamba, ndasingatokwanisa kufamba. But now kana miridzo yapera kurira, I think ndokwanisa kufara, ndokwanisa kuzovatenda nasekuru nemukoma. Wanga wakutotya kuenda unotaimira nekuda kwemuridzo? Tanda kusati kukwanisa kunosungurumaiza mazinzini, maiziva, nekuda kwemuridzo, maiziva. Saka iwapo Maturi tanga tichibatsirwawo nanasekuru vauya panyaya yemuridzo wanetsa munzvimbo maMusvaire. Saka pane kutibatsira kwavaita panguva ino, tambogutsikana, asi shungu dzedu dzanga dziri dzokuti dai vanga vangokwanisa kungoita zviratidzwa zvokungoonekwa kuti ivo vari kuzviita, ivavo vabude pachena. Asi tinofara nekuda kwokuti zvanga zvichiitika zvabuda pachena. Vana vechikoro vakuramba vachienderera mberi nekudzidza sekutaurwa kwazvaitwa. Tinovimba zvedu nezvaitwa zvese. Vanasekuru vachiita zvavanga vachiita, vachishopera, tanzwisisa dambudziko riri kuitwawo nomunhuwo zvake, murume nemukadzi vagere munharaunda muno. Chikonzero pasina kuri kungoita nekuda kweshanje zvadzo. Saka tinoda kuti titende vanasekuru nebasa ravaita. Vati vane zvavanokwanisa kuti vaite, vagadzirise, kugadzira mishonga panzvimbo yepachikoro kuti zvirege kuramba zvichidzokorora. Isu savatungamiriri tinofarira kuti dai mudunhu munge muine runyararo. Izvozvi kuuya kwataita nachangamire, taiva tichishungurudzika kuti zvino vana vanogara sei munyika, munogarika sei usiku? Inguva yekuti vanhu varare, vokoniwa kurara, varayiridzi vokoniwa kurara. Kana kwaedza, varayiridzi vachakwanisa kuenda muchikoro kunoticha vana. Taka tabatikana, asi tiri kufara nokuti vana sekuru vativimbisa kuti dambudziko iri rinogona kupera. Tichadzokazve mushure memasvondo kwatsanangurwa kuti tizoona kuti kwava norunyararo here, murudzi wamira here. Tinotarisirawo kuti mudunhu redu vari kutsvaka zvemishonga ava vamire, vaite vashoma. Dai mishonga iyi yabva muno munyika medu. Hatitendere mushonga iri kaipa. Mishonga iyi hatiitendere muno machimhanda. Munyika muno mamanetsera, hatidi mishonga yakaipa. Tinoda kuti mishonga iyi ngaipere, ngaidzorerwa yakabva, tingosara tiri vanhu. Nomashoko iwaya, tisangane zvakare, ruzhinji rweZimbabwe, rwendo runotevera, tichiona kuti muridzi wamira here. Kana pasina izvozvo, isu tinoda kuti timuzive savatungamiriri kuti ndiani mwana nhubu yakadai. Toona kuti mushonga yaainayo yatorwa here, yabviswa here. Vosara vakaenzana nevamwe. Hatidi vanotadzisa vamwe kugara zvakanaka. Nomashoko iwayo tisangane rwendo runotevera tichiona kuti ndeapi matanhozve anenge aakutorwa murwendo runotevera. Mazviita mhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe, ini ndinoitwa Innocent Pazwotwi. Ndiri kufara zvishose kuti ana sekuru vatitanhangurawo muhondo tangati yemuridzo. Takuwanawo kwekufaiwo kuti tiwane kuti tizowana kuti nzvimbo yedu yagona kubviswa mhepo imati mukati mechiwanzo wedu. Totenda. Tinotenda ana sekuru nebasa ravabata. Papa apa taneta kupomerana pomerana mumwoyo umu, tingoita fungidziro kuti pamwe ndinengi, pamwe ndinengi. Ana sekuru maita basa, munhu kuzovaburitsa zvavo nokutenda, asi takukumbirisa kuti dai dambudziko iri raita sei rapera risina kukondinya. Ndinoti ipapo ndatenda, ndotaura zita rangu Mr Nyama Yaro, B Nyama Yaro. Makadii henyu mhuri yeZimbabwe? Zita rangu ndinoitwa Wadzanai Mutungambera. Ndiri kufara zvechose kuti ana sekuru vauya kuti vatipedzerewo dambudziko riri kuitika pano paMusvaire pachikoro rekuridzwa muridzo. Aiwana iwayo ndinoti akwana, dai dambudziko iri rakwanisa kupera. Gota zvinzwa, siya ipapo. Antundwata aziri nchora adariya amurimba nazo zveshuwa sekuru. Vanhu vazhinji vanoti makafa kare, asi tinoziva kuti muri wapenyu. Tiri kukutendai nekusvika kwamaita mukati medare rino. Taudzwa kunzi pane dambudziko riripo, dambudziko rekuridzwa kwemuridzo pachikoro. Vanhu vari kutadza kudzidza nazvo. Saka toda kuti tizive kuti chiri kumboitika chii, nekuti zvinoitika zvizhinji. Pamwe kune nyoka dziri kubva kusango dzichiuya dzichiridza muridzo ipapo. Pamwe pane vanhu vari kuita mashiripiti vari kuridza muridzo, kana kuti pane munhu akavigirwa ipapo kare kare ndiye ari kumuka achiuya achiridza muridzo, kana kuti ivo vatungamiri vechikoro pane zvavari kubata zvakaipa. Imimo vari kumhepo ndimunokwanisa kuzviongorora, mati masvika zvishuwa. Asi chekutanga toda kuti tizive vari kumhepo kuti dambudziko roro riripo here, kana kuti vangotidedzawo kuti vauye kuzongotitesta pano. Kana vauya kuzotidedza kuti vangotitesta, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana pasina dambudziko iroro vari kumhepo kutidedza kwavatiite, kana varoda kungotiona isusu, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana kuti pane dambudziko zveshuwo iroro, kana riripo dambudziko iroro zveshuwa kuti zvavari kutidedzera zviri kuitika, vanhu vatambura zveshuwa, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Agogo. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe